imomo. I so hear somebody. Risk factor yakaitwa. Aichina anorangarira. Musukuru wakangano. Arowane spirit of betrayal. Do something, Papa. And this one. This is how the devil works. This is how the devil works. Because every time the devil is always after you. And so I want you to show something. David, Vana baba na namai, ukawana wamukirwa nemwana tinomusiya akadaro. Ndakataura ende dogara ndichaura futi. Ndikawana paine mwana anonzwa kuti inini baba ndakunzwa kuparidza ndakuda kudii. Andidi kurwisana naye. Enda unoparidza. Because the moment yanotanga kurwisana naye, aburuka haasi mwana because haana chekurudza. Aburuka ndini ndaburuka pandiri. Kuzika kuzorwa nemwana. Zvirina mwana aite zvaanoda akataurisa akadi akadi ine handifi ndakapindura. Iye anofanira kutaura pamadiro ini ndakanyarara. Because sababa ndikadzika pasi kuzorwisana naye ndini ndanyura. Are you here somebody? Yes. This is the problem that most my fathers of this Emma ministry paanoita mabara. Paanourawa panyaya yekudzoka yekuda kupindura zviri kutaurwa nevafana. Kana vafana vabuda regai vaende. Don't answer them back. Even if I can, as long as asina kuya kuzotaura nepanzeve, leave him. Are you here? Yes, Papa. So David, akatosiya, ndobva abuda mupalace, manga muine mahorses, ndobva abuda mupalace, manga muine everything. He came out of the palace and began to walk. Akaenda musango, a king for that matter. Why ari kuti mwana wangu ngasare atonge zvake? Ndovabuda ndokuenda kusango. Paari kuenda kusango uko pane munhu waigara naye pa table. Ndopandine nyaya napo. Mephibosheth anga akugara pa table. Ziba anga akugara ku prize. Ziba waisigara pa table because pari kufunzwa kuti ndiani wandikaitira nyasha, which means Ziba was on the table. Saka kubva day rakauya Mephibosheth, there was a divine exchange. Ndobva Mephibosheth aenda pa table. Ziba ndobva aenda ku prize kunochengeta pfuma ya Mephibosheth. So, paari pa table, obvious nyaya yakataurwa iyi. Kunzi mudikani inini ndakusiya palace, ndakuenda kusango. Ndokubva Mephibosheth anzwa information and he never communicated with David. Yet anga aine mukana wokunga achikomunikata naye mazuva ese. Number one error yatinoita ndeyekuti zuva raunowanirwa nyasha. Nyasha dzinoita kunge dzinokusudurudza kure naJehovha. Yes. The majority of the people, when grace shows up, it's like it's pushing you away from the Lord. Fellowship, you are going away to Mazvaisi. Power is taura now, Aucha taura now Mazvaisi. Saka, Mephibosheth, I see communicator Vachijiga. But Pangoita problem, he was getting far, far, far. Amen. Can I tell you what the devil does? Yes. All right, I can't open the book of now. It will be another story. But you refer the book of Job. Amen. Just write down. Ukaverenga book of Job. Parinongono tanga peku tanga. Arimbo tanga nezwa kawanda. Rino tanga neguda nenoro ondo ya Satan. Au ya pachigaro cha Jehovah. Pariku ya pachigaro cha Jehovah. Pariku sanga na my sons. This was a gathering of the sons of God. And the devil is showing up during the gathering of the sons of God. And paari kusvika ipapo ane target yaari kuda. Ari kuziva kuti kune mumwe munhu akawanirwa nyasha ende mazuva ano afurwa nemhepo. Haachina shungu yekutaura naJehovha. Jehovha vaakutovhunza Satan pamusoro pake iye aripo. Ndinova ndinai nasi. Yes. Anoti asvika ipapo Satan kanomiramira komiramira komiramira konzi ah. Naiwe Satan, ndi Jehovah. Wambondo unera were Job. Job wa achabatika batika pa network. Because zvinhu zvako muita sei?
zvikanzi naSatani naimi munoda kuti Job abatike sei akuswera kaari busy ari muoffice ndino wati nai nhasi pano. Yes. Are you here somebody? Zvikanzi Job abatike Jehovah Job abatike anenge ari busy kugadzira mafaira ake nekunesa vana anenge akabata vana achitandama nevana zvikanzi oh saka zvinofamba sei zvikanzi kana muchida kuti akurangarire nditenderei kanimbono mushika. Are you here somebody? Yes. Nditenderei ndipinde paari nimbo mushika. The spirit of betrayal. Unokuona? Urikurongerwa madiri iwo sipo. Satan chamhanya kuna Jehovah straight, kwete anyway. Straight kuna Jehovah. Mind you, don't forget Anon's the accuser of the brethren. Saka basa rake chairo ndere accusation. When he shows up before the Lord, I ask you kuzona mati. Arikutsvaka uko accuser. Saka the moment you leave a gap between yourself and God, you have given chance for the devil to come to accuse you. Are you here somebody? So this was exactly that was happening to Mephibosheth. Paakaregedza gap richiitika. Pachiitwa nyaya idzi, ndobva iye asiya gap. Paakasiya gap, David achingonobuda achienda. Ziba akabva akakalkulata. Akati muchinda uyu dziri kunakidzwa nema netebu yadziri kudyira mazivano. Ipapa Ziba auya nechikafu. Akaseva Mephibosheth akagara ega so. David nemamwe makurukota ese vatiza vaenda kusango. But uyu muchinda ari kunzwa kuti zviri right akagara pa table. Akati okay. Shasha iri kunakira iri kudzirwa nechikafu. All right. Ndobva Ziba apapa amuranda hasisiri close close. Ndobva atora out of his own pocket, out of his own expense. Ndobva aenda kunotenga maloaf. Maverenga kuti anzi mangana. Ma dozens, hundreds of dozens of bread out of his own pocket. Ndobva anotenga chingwa, ndobva anotenga wine, ndobva anotenga nemukaka nezvi. Apedza izvozvo ndokunoditina guru susu remadhongi. Akati ndikasiya munomba muine dhongi. Ziba Mephibosheth anotevera. Because apart from that, blessed we are going to kufamba. Ah? Akati inini ndirina ndogona kutevera nesoka ndikambata David. But ndoda kumeka sure kuti muchinda uyu anakidzwe netable asararipo. Ndobva ati namadhongi ese. Apa ari kuperekedza zvingwa zvishoma shoma. But ari kuda kumeka sure danga rinofana kusara risina chinhu. Hakuna chinofana kutevera. Ndobva ati ndobva atevera David uko. Apa aguma pocket yake ese asara asina chainacho. Ndino wandi nenhasi. Yes. Ari kurova inonzi sacrificial giving. Adrina upenyu wake wese is on his way. Ndobva atevera akaona avo pagomo vari kufamba nesoka kavanoonekwa. Vari kuita nyaya plus ndichi king vanga vasina kuchazvizvaira zvokufamba netsoka vari kufamba vaakuneta ndobva asvika zvikanzi eh ndobva apaka madhonga zvikanzi eh Ziba kwakanaka zvikanzi mambo wangu ndaona kuti mambo wangu havangafambi netsoka mambo wangu havangafambi netsoka number 1 number 2 mambo wangu havangafi nenzara kunyange nevaranda vavo vanofamba nawo masoja kana offender ndauya newine vanowe wine vagute wine iri kunzirwa vanhu vari kusango iwe. Spirit of betrayal. Ndino kuti nai nasipano. Yes papa. Wine iri kutakurirwa munhu ari kusango ari kunotoda mvura iwe anoenda pamusoro pemvura vanoenda newine kuti varambe vachinzwa palace atmosphere kunyange vari kusango. Miu ya wano jika pa palace inofana kumaintainwa iyo vari kusango. Zvikanzi izvo zvimambo wangu ndatomisa rimwe 1 kwirai mugare pamusoro amukafambire tsoka kuti zvaita sei kumukirwa nemwana imhosva here kwirai apa ndobva David wakwira anzwe muchinda ari serious atarisa ari kuona imwe battalion yakazara yemadhongi zvikanzi ko how far zvikanzi zvingwa izvi tave nazvo everything we have brought. David agara pakamfort ndopa akarangarira akati Ziba haasiri here wandakadimota last week haasiri here wandakaisa kupurazi wandakabvisa mupalace ndikamukanda kupurazi why moyo wake uchiri kuramba uchidhonzwa neni Jesus why achiri kuramba achinzwa moyo wake kutswa neni
Why at aine shungu neni iare ndaka murasa. Pava nuvese mpalasa anofana unga achisara achifara ndisipa. Anoti mambo zvamuwana because akangaka ndirasa. But ndiye ariku manya manya ariku mira mira. Zvamboita sei. Zvikanzi naiwe zipa. Hausi wanda karasa kusango zvikanzi ndini mambo wangu. Zvikanzi saka zvambodii zvikanzi ndine shungu pamoyo pangu. Ndinonzwa kuti mambo wangu havangadai. Zvikanzi all right, you all right. Komfana uya wokuremara watakanzwira dzidzi aripi. Ndinowa ndina inasi. Yes. Iwe all right, uri right. Komfana watakaitira nyasha. Where is he? Ari kupi mwana wamambo wako? Zvikanzi ndobva katanga kaseka zvikanzi ah uya uya. Ndasiya achito celebrate. Ari kuti zvazondiitira. Ndakudzosa umambo wakapambwa na David. Wamadzisekuru wangu. Ah. Spirit of betrayal. You have to deal with this animal. I'm telling you, you have to deal with this animal. If you don't deal with this animal, it will finish you. No matter how much high you can go in life. Vazhinji vakasumuka vakaita mamanager vakaita chi chakavaburutsa pasi. It is the spirit of betrayal. They were not careful to mark their steps as they were going up. Are you still here? No demon ari kushandiswa na Satan kuburutsa vanhu vasimuka. Remember, this is divine encounter service. Atisungodhira nenyaya dzisi tiri kudhira nenyaya dzevanhu vanofanira kunge vachisimuka but vari kutsikirirwa nekuda kwezvimwe zvinhu. Ndo zvinhu zvachizvi. These are the items, the spirits that the devil releases to attack. Are you still here? Yes. Imagine, David aka calculator salary ya Ziba. Achiona zvinhu zviripo aka calculator so. Akaona zvisinga mechi. Akati saka iwo tono kwereta kai. Kuti zvinhu zviye zvikanzi yes. For you I can do anything. Ha? Are you here somebody? The pane muimbi wandinofarira anonzi Tasha Cobbs. Anoti I can cross through the dry and hot desert. Just to make sure I get closer to you, my Lord. I can do anything. Yes. Just to please you. No statement iri kutaurwa naZibha kunzi naiwe Ziba. As a man who is a nobody, how do you manage to get all this? He said, I can do anything for you. I am prepared to do anything. So that's all right, you were right. But there was someone who deserved to do this because he should have at least paid me back for what I did for him. Than to do this. So can say, that one, forget, he's celebrating. Amen. Amen. And the time passed. Never wanna David, wanna garakusango. Papa garakusango, nabotawa kuti, if you are a father, if you don't come down and hit down, God will defend your territory. Amen.